pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi uri musi weindependence 18 April, ndangoti ndiite chirongwa chingada kunoenderana neZimbabwe nenyika yedu yeZimbabwe. Asi tiri pachirongwa ichi tiri kuda kutarisa kuti inzwi rekuti mushona vashona shona rakambobva nekupi inzwi irori, nekuti pane kukakavadzana kukuru kuripo pakuti inzwi iri rakabva nekupi. Vamwe vanoti hakuna munhu anonzi mushona, asi kuti inzwi rekuti shona mubatanidzwa wemitauro yakasiyana siyana, ingaita sekuti chikaranga, ndau, chimanyika, zezuru, zvakadaro mitauro yakaita seiyoyo ndiyo inonzi yakabatanidzwa nemurume anonzi Clement Dog paakabatanidza achita inonzi standard shona. Saka ndo panonzi ipapo ndipo pakabva nhaurwa yekuti chishona, nekuti wakanga wamubatanidzwa yemitauro yakasiyana siyana. Asi zvino chokwadi here, zvine umbo here kuti hatina vanhu vanonzi vashona, asi kuti mitauro yevanhu vakasiyana siyana. Regai tipinde mukati menhaurwa iyi kuti tinzwisise mafambiro akaita inzwi rekuti mushona vashona. Ngationei kuti nhoroondo yenzwi iri inombofamba sei. Ndizvo zvinotipa tinzwisise kuti kune vanhu here vanonzi vashona kana kuti hakuna vanhu. Inongova mitauro yakasiyana siyana yakabatanidzwa pamwe chete naDog kuti tiite inonzi standard shona. Asi iye Dog akawana inzwi iri rokuti shona akariwana kupi? Ndiyo nhoroondo yatida kuti tipinde mukati mayo kuti tinzwisise nhaurwa yekuti mushona kati vashona kuti inofamba sei. Nhaurwa yekuti kana kuti inzwi ratingati shona inzwi rakabva painzwi rechiNdebele rinoti Eshonalanga. The western side, kumavirira, ndiwo kunonzi Eshonalanga. Zvakafamba sei kuti titi vanhu vanonzi vashona inzwi iri rakabva pakuti Eshonalanga? Regai tibate nhaurwa iyi. Mukati meNdebele state, vanhu verudzi rwechiNdebele vaita migrate from South Africa vachiuya mukati menyika yeZimbabwe during the period of Mufecane. Tinoziva kuti the strongest state, asi which was now crumbling, yakanga yakudona, asi yakanga iri state, iri nyika, yakanga ine dzimwe nyika pasi payo, yakanga iri Rose state. Saka, when the Ndebele people came and migrated into the present day Zimbabwe, pakanga pasina map yatinayo nhasi uno yokuti Zimbabwe, nokuti map yakazoiswa nevarungu. Asi tongoti vachisvika in the present day Zimbabwe, vanhu verudzi rwechiNdebele vari pasi pemurume ainzi Muzilikazi. Tinoziva kuti vakauya vakaita settle in the southwestern part yeZimbabwe, kwavakaisa iyo yatinoti the Ndebele state. Vanhu verudzi rwechiNdebele vachiuya vachiisa the Ndebele state under Muzilikazi. Tati nyika yakanga ine mukurumbira inyika iri the Rose state, asi yakanga yakunodona. Asi ndiyo yatinoti ndiyo yedzimwe nyika dzakanga dzakasimba. Nyika tiringoreva estate, takati Zimbabwe yakanga iri pasi pemastate akasiyana siyana. Takanga tine the Rose state, takanga tine the Maungwe state, takanga tine the Manyika state, takanga tine mastate akasiyana siyana. Tinozivana Mutapa state, ndizo nyika dzatanga tiinadzo. Saka vachisvika vachiisa the Ndebele state, tese tinoziva the three classes in the Ndebele state. There was the Avezanzi, yakanga ine the original Kumalo people. Avezanzi meaning those from down south, down the river. Avezanzi. Avehla, those from the north. Vakabatwa the Ndebele people along the way, or vakatorwa the Ndebele people along the way, or vakatorwa the Kumalo people along the way. Kozoita vanhu vakasvika varimo munzvimbo inoita kuti the present day Zimbabwe. These were the people vakanga vari under the Rose state. Vakanga vari to the western side. The Rose state yakanga iri to the western side of the present day Zimbabwe. Saka mastates mazhinji, before the arrival of the Ndebele people, mastates mazhinji achiona the Rose state yakanga ine mukurumbira. The Rose people ndo vaigadza madzimambo enyika dzakasiyana siyana, including the Maungwe, the Manyika, mastates akasiyana siyana. Madzimambo aigadzwa ne the Rose state, or nhume yaibva kuna mambo of the Rose
people. Saka ndo vaigadza vanhu oro madzimambo enyika dzakasiyana-siyana. Saka vanhu ava vainzi vanhu vekumavirira, the Rozvi people vainzi vekumavirira kana vekumadokero, which is the western, kunovirira zuva, which was the western side. Vaibva kumadokero, vaibva kumavirira. Saka when the Ndebele arrived, vakangosvika vanhu ava vachinzi vekumadokero, vakangosvika inzwi iroro riripo. And when they were now founding their own Ndebele state, they just took that nokuti vakada kuisa classes inside the Ndebele state. Akanga ari of geographical importance kuti vanhu ava vakanga vari vachibva kupi. Ndosaka tizonati the three states tinoti there was the Aventla, there was the Avezanzi, and there was the yatinoti the Wole. The Wole class yakanga iri originally not known as the Wole class. It was referred to as the Avechonalanga, vekumadokero, vekumavirira of the western side. Ndiro zita raishanda kuti Avechonalanga. Saka remember kuti Avezanzi vakazongopedzera kunzi the Zanzi, vanhu veZanzi, the Zanzi people. Aventla vakazopedza kunzi the Entla people. So the Avechonalanga vakazopedza kunzi the Eshona people. Saka kungobva kunzi ava vaingonzi Eshona. Anditi kubva pakuti Avechonalanga, those from the west. Nokuti ngatitaurei apa. Tati, when the Ndebele people came, the Ndebele did not fight the Rozvi. The Rozvi had been fought by previous Nguni groups. Kwakanga kune vanhu during the period of Muvekani, when the Nguni groups migrated from down south, pane manguni groups akasiyana-siyana akapinda nemuRozvi state vachirwisa the Rozvi state. And one of those groups was under a female warrior known as Nyamazana. Saka when the Ndebele arrived, they found Nyamazana inside the Rozvi state. Ari kuta conquer the Rozvi people. The Rozvi were now under Nyamazana. And when the Muzilikas came from the Zambezi area, pakanga pakugadzwa mwana wake Kulumani achisvika, he fought and killed vanhu vakanga vakugadza mwana wake. Then he turned to the Rozvi state. He realized that the Rozvi were under Nyamazana. And what Muzilikas simply did was to marry Nyamazana. And the Rozvi people came under Muzilikas. Akangosvika nomukorora nokuti akanga atoona kuti vanhu veRozvi vatova pasi paNyamazana. Saka iye chakangozongoita kwakanga kwave kuroora Nyamazana, this female warrior, and the rest of the state, the Rozvi state, came under Muzilikas. Vanhu ava vakauya naNyamazana vari pasi paNyamazana, the original local people vakanga varipo nechikare under the Rozvi state. Muzilikas referred to these people as the Avechonalanga, vainzi vanhu kumadokero nemamwe ma-states eZimbabwe before the arrival of the Ndebele people. So this was the third class yakanga iriko yainzi Avechonalanga. And the Avechonalanga is the same class that was later called the Wole people, Amahole. These were the Avechonalanga. Saka tiri kuti pakubva pavanhu ivava vakagara vachinzi it was a class. This was a class of people in the Ndebele state, hence Avechonalanga. Ndipo pakabva kunzi Vashona. Kana takungotaura kuti Vashona because vainzi Avechonalanga. Saka isuwo vechikaranga, isuwo vechindau takazongoti taingobata pekuti Vashona, taingotevedza chiti Vashona because ndiwo akanga ari matauriro edu. Saka takazongovati Vashona, Vazanzi, Vantla ndo vanhu vakanga varimo, ndo ma-classes akanga arimo. So how did this word, this class inside the Ndebele state, how did this word then spread to mean the rest of the people or the other languages kuvanhu vese? Inzira kuzoti Vashona, Avechonalanga tiri kuteka riri inside the Ndebele state, iri a class inside the Ndebele state. Zita iri rakazopirwei or rakazosvika sei kuvanhu vese vatakuti Vashona nhasi?
rakazosvika sei. Ndipo patinoona the role that was now played by the Europeans or by the whites or by the British. When the British started to move outside the Ndebele state, remember kuti varungu vapinde kuMashonaland vachibva muNdebele state vaifanirwa kuwana mvumo yaMuzilikazi and later Lobengula. Wakanga usingangobvi kuSouth Africa usvika uchipinda muMashonaland, waiti ukabatwa neThe Ndebele people waibva waurayiwa. So waitotsvaga permission. Vana Bishop Ned Bruce vanototiudza kuti vawane permission yekupinda muMashonaland zvakamutorera nguva. Kune varungu vakanyora mabhuku vachiti the permission to get into Mashonaland yainetsa because Muzilikazi and later Lobengula vakanga vasingangopi that permission zvokumanya. Waitonetseka kuti upuwe permission iyoyo. So because Lobengula saw the whole of Mashonaland, there were independent Shona states like the Maungwe, vakanga vasina kumbofila Ndebele raid, the Manyika. Those people vakanga vari independent of the Ndebele. States akanga ari mhiri kwaSave akanga asina kumbofila Ndebele raid. Vakanga vasiri pasi pa Lobengula or before him Muzilikazi. Asi vaingoti ndevanhu vangu. Saka varungu vachizomove out of the Ndebele state vachipuwa permission ekupinda muMashonaland. And later in 1893, after the destruction of the Ndebele state, tinoona the Europeans, the British, vachitora inzwi riya the class yokuti ave Shona, vachinoritora vachinospreada to all the other local people who were not even under Lobengula. Kubva kuma1890 vachipamba Zimbabwe, inzwi rakabva ratanga kurifiwa kuvanhu vese, the Karanga, the Manyika, the Ndau, vese vanhu vava vakangonzi vaShona. Nemhaka yei, it had a political connotation. Vakanga vari kuti vanhu vese ava is another class that is under Lobengula. It had political significance kuti vati vanhu ava vanhu ave Shonalanga is that third class under the Ndebele state. Kuti vaite colonize the whole of Zimbabwe vachiti inyika ya Lobengula. So it had a political significance kuti vati vanhu vese ava vanhu vari under ave Shonalanga, vanhu vari under the third class. It had a political significance to the British, to Rhodes. Saka Rhodes started to refer to all the other people as ave Shonalanga, sevanhu vari as a third class ya Lobengula because of the political mileage yaiwana ipapo. So vanhu vese vakatanga kunzi they are under Lobengula. Saka vari muclass imwe iyi, the third class. Ndosaka muchizoti the third class yakanga ine 80% or more than 65% of the population, because vanhu vese vamwe ava vakanga vakunzi they are part and parcel of the Ndebele state. Kana vari part and parcel of the Ndebele state, saka vari muclass ipi pamaklasi matatu apa zvikanzi vari ave Shonalanga, vashona. Saka all the people we now refer to is the Vashona because of the political mileage yaiwanikwa na Rhodes and the British pakuti vanhu ava vari under Lobengula. That is how that word came to be used. That is how everyone else who was not under the Ndebele state came to be referred to as Vashona, because vanhu vaLobengula vari muklasi yechitatu yatiri kutaura ave Shonalanga. Saka we are looking at how this word evolved to incorporate everyone, every other local person. Akanga ari now in the present day Zimbabwe, akanga kunzi uri muShona, uri under Lobengula. Saka inyika yedu isu maBritish nekuti mese makanga muri under Lobengula, makanga muri Vashona ave Shonalanga. Saka muri izvozvi mava under isu, hamusisiri pasi pa Lobengula, asi mave pasi pedu isu varungu, nokuti isu ndisu tava vene nzvimbo yese ino yava yakunzi mazuva ano Zimbabwe.
That is how that word came to spread. Saka inzwi rakabva panzwi rechindevele. Avechonalanga, as I've said and mentioned, yakanga iri a third class in the Ndebele state. Saka tinogona kuti that debate yokuzoti Dhoko achizouya zvake akuuya haana kuuya and plugged this name from the sky. Akauya inzwi richitoshandiswa. Haasi akatanga kurishandisa Dhoko. Clement Dhoko asi akatanga kurishandisa. He found the word already in use. Tikaverenga mabook a Knight Bruce, a Bishop Knight Bruce. This word was already in use. Tikaverenga mabook a Karl Mock atinotaura nezvako. This word was now in use. Tikaverenga mabook a Selous. Tinoona kuti inzwi iri rakanga rakutoshandiswa nechikare before Dhoko came and applied it. Zvakanga zvisiri zvitsva. It was not something new that Dhoko did to apply this word to mean all the other languages dzakanga dziripo dzaizama kuti standardize. Inzwi iri rakanga ratogara ravepo richitoshandiswa to refer to those languages or those people. So whether the word Shona can refer to a people and whether the word Shona can refer to languages, azvina kukosha, because this word right alternator between people and the languages. The Shona people and their languages was called the Shona. Although tichiziva kuti takazonyanya kushanda takuenda panonzi standard Shona, which was a collection of different languages. Asi vanhu vakanga kunzi vaShona vakanga variko because under the Ndebele state vanhu vainzi vaShona, it was a certain class of people. Saka rakanga ratogara ravapo, referring to people, referring to languages. That debate can go on and on and on, but even if you say Shona referring to people, to me it's still okay. Whether you say the word Shona referring to a group of languages, to me it's still okay. Zviripa uri kuti unorishandisa kuma languages here kana unorishandisa kuva, but this word came out of the Ndebele word aveshona langa, the whole class, which was a class inside the Ndebele state. That this is my independence message to all of you. Enjoy your independence. Kune vanhu vakasiyana siyana, marudzi akasiyana siyana. Independence Day for Zimbabwe. Just enjoy the day. Mwawane zuva rakanaka. Umqambisi, the African teacher, ndatenda.